where vanakomana vaMwari, as many as are led by the Spirit, they are the sons of God. So unoona kuti Mwari anosvibira kuti tive vanakomana vake. The word son of God harine gender, it's a spiritual connotation. So ishuviro yaMwari kuti svike pakukura kuve masons anotungamirirwa nomweya mutsvene. Hallelujah, hallelujah. Vanakomana vanotungamirirwa namweya mutsvene. So I think patakabata nyaya yeservant, takataura tikati the rank yeservant tinofanira kusvika pakuve mabond servants, and then the rank of a disciple kuve the beloved disciple. The rank of a son, we are supposed to be the beloved son. So tonight I'm talking about the beloved son. Someone say a beloved son. Yes, the beloved son. The beloved son. The beloved son is what we are talking about. Jesu Kristu anodeclarewa na Mwari Baba kunzi ari mwanakomana wangu wandinodisisa. Uchaona kuti pataitauriwa tidzidziswa musi Sunday nyaya the older son ne younger son. Iwawo examples kana kuti levels atinoita vafana kutoti tiri kuti munhu abva kuve a baby akava a child achiva a son. As you reach the level of being a son, unototanga uri an immature son called the younger son. An immature son called the what? The younger son. Wakataura ukanzi anodeclare independence, auda kuita zvinhu ega. Ari kufunga kuti zvaaita ndiye. Ari kufunga kuti zvinhu zvaitika muupenyu wake isimba rake. I believe mindfulness vakabata nyaya iyona iyo. Yes, so as a result, chisingadiwe ndechokuzomhanya kusvika wava older son and you are never a beloved son. Uchaona kuti the beloved son anova ndiye ari kudiwa naMwari kuti tive. Mwari doesn't want us to be the younger son. Mwari hade kuti tive older son. He wants us to be the beloved son. Chimboni Mwari ura kuti uve beloved son. Yes, God wants us to be beloved sons because from upenyu waJesu tinoona kuti Jesu anova ndiye standard youpenyu. Ndiova standard yezvese zviri kuitwa. Chireva kuti Mwari whatever he is doing, he does it through Jesus Christ. He does it through an example yaJesu. Neya kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari wawafarira. Ndiye mwanakomana waMwari, Mwari waakafarira. Jesus becomes the example of the son, or the classic example of the beloved son. Jesu anova muenzaniso wakakwana wekuti kana une confusion muupenyu ukasanzwisisa zvinhu zvoda kuitika ukatarisa Jesu unofanira kuwana mindiro yako muzita raJesu. Amen. When you look at Jesus, you find the answer. For example, King James version of the Bible vakatorinyora mashoko aJesu nered. You start seeing kukosha kwawo. Kuti kana une confusion about something chimbo uona kuti iye Jesu paakasangana nesituation yakadai akaihandla sei, because he is the beloved son of God. Hallelujah. Amen. He is the beloved son of God. Ari mwanakomana waMwari anodiwa. Tinofanira kutarisa the qualities of a son of, or a beloved son. The qualities of a beloved son. The teaching Yanas. As we talk about the beloved son, let's look at the qualities of a beloved son. And most of the times, as we teach, we put also the how part. Qualities of a beloved son. Number one, he is the begotten son. He is the begotten son. He is the begotten son. Unonzwa chero John 3 verse 16 inofarirwa kana kuti inozikanwa nevakawanda yekuti for God so loved the world, that he gave his only begotten son. The beloved son is first a begotten son. Begotten son. 1 Peter chapter 1 verse 3. 1 Peter chapter 1 verse 3. It says, blessed be God the Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy
He has begotten us again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ. Ngabongwe Mwari Baba waishe wetu Jesu Kristu, uye akatibereka uzvekare. God begat us through the resurrection of Jesus Christ. So if you have to understand a beloved son, we know the issue of being begotten by the Father. God has begotten us. Someone say, I'm begotten of the Father. Yes, that is begotten. Wakaberekwa na Mwari. Ukabereka John 1 verse 11 to 12 inotara ichiti anzi akauya kune vake vekwake havana kumugamuchira. Anzi akauya kune vake vekwake havana kumugamuchira. Verse 12 kuti kune avo vakamugamuchira akavapa simba rekuve vanakomana vaMwari, vakazvarwa kwete nekuda kwemunhu, kwete nepfungwa dzemunhu, asi nekuda kwaMwari. We are begotten sons of God through Christ Jesus. Tiri vanakomana vaMwari vakazvarwa naMwari muna Kristu Jesu. Tikatangira ipapo zvino ukazikanwa kuti wakazvarirwa kwaningi, zvinoreva kuti zvekwaningi zviva ndezvako. Hallelujah, hallelujah. Amen. Sometimes we want to claim the result of beloved sons without being begotten. Hallelujah. Because uchaona kuti munhu wese akasikwa naMwari pasi rino rese munhu waMwari, they are people of God. But there are those who are children of God. John 1 verse 12 inoti kune vese vakamugamuchira akavapa simba rekuve vana vaMwari. Being a son of God or a child of God haisi nyaya yekusikwa naMwari. Unogona kusikwa naMwari usiri mwana waMwari. Hallelujah, hallelujah. Unogona wakasikwa naMwari but hausi mwana wake, uri munhu wake. Tell your neighbor, hausi munhu waMwari. Yeah, being a person of God versus being a child of God, those are two different things. And the Bible knows tsanangura kuti apo vakamugamuchira vakatenda muzita rake akavapa simba rekuve vana vaMwari. So tinofanira kuti a beloved son is begotten of the Father. Number two, the beloved son pray and heaven open. Beloved son praise and heaven open. Banonyengetera matenda achizaruka. Hey, Luke chapter 3 verse 21. Inoti, when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also was baptized. While he prayed, the heavens were opened. Luke 3 verse 21. Zvakaitira kuti vapedza kubhabhatidzwa vakawanda, Jesu achinamata matenga akazaruka. Hallelujah, hallelujah. Amen. The beloved son has an open heaven over their lives. A beloved son ane denga rakazaruka over their lives. Kana tichikura chifamba na Mwari as we mature in our walk with God, may God make us open heaven over our lives. Denga rakazaruka ama yangu rinoita kuti zvinhu zvireruke. Denga rakazaruka rinoita kuti zvinhu zvifambe. Kana kune chinhu chinoshota kunamata as if there is a brass heaven over you. Koita kunge matenga akasonwa akavarwa rata chairo over your life. But Jesus, when he prayed, heavens were open. Jesu pakanyengetera matenga akazaruka. Tinogona kubhabhatidzwa takawanda muhis of faith. Tinogona kubhabhatidzwa takawanda muhis of faith. But vangani vanedenga rakavhura. Tinogona kuatenda prayer takawanda vangani vanonamata denga rozaruka. Shakatera. A beloved son prays and the heavens open. We have people in our generation who want to sleep and want the heaven to open. We have people who want to eat for heaven to open. Default settings. They eat wanting heavens to open. They sleep. Command the day. Ni sile movie cheke uchamona. Unaona hope zaliende su.
nzolo bangini ya kuwa chaizvukuru ende ari kuzipirwa kuitirwa zvakanaka asi ari kuda kuti matenga azaruke panyaya pechekuti Jesu akanamata matenga akazaruka because kune vasinganamate vari kutaridza kuti matenga azaruka kuve nevanonamata matenga asingazaruka but Jesu akati apapatidzwa namweya mutsvene apapatidzwa mumvura mweya mutsvene vakaburuka senjiva ende tine challenge iwe muchechi yepentecost yekuti haakuziva mweya mutsvene tinomuziva kuumburudzwa namweya mutsvene tinoziziva sanje nenge une sipo yekuacha but kuti wadona ukakudei kana kune level raunofanira kuita 2026 ilevel rekuramba kuti girigiti pasi omuka usina kana chawaona usina kana chawanzwa nekuti Adamu paakati giti kwakabuda Eve ungamborara pasi apo kunobuda chii kana basa ribude kana business ribude kana hora unobva ipapo wamboti giriti pasi unonomisifaya kuti deep pasi uchimuka kunaka kusiriko abatatora kuti Mwari I want to be a beloved son ndona kuva mwanakomana anodikanwa because when he prays heavens open but ngatisvike ipapoint gore rino re-permanent and abiding glory uchaona kuti Mwari achaita zvino padunga munhu kufura tiri muchechi ndakagara kuuzaenda kudhara padunga Mwari achaita zvino padunga munhu kufura kuchi takaungana because sometimes talimita Mwari nekuya tozozvharira munhu unoziva kuti chero matestimony akanakidza sei tichiwataura munhu tichiwaudzana tiri vakadai tinogara tiri vakadai unoziva pati munhu akati ari ega ikoko kwoitika chaitika neighbor wake kuti watanga achirwara akaporeswa zvinenge zvichitekeshera zvichidaro so it calls for a person kuti munhu nemunhu asvike pakuchemera kuve beloved son kuti ndinonyengetera denga richivhurika ndiri pamba pangu ndinonyengetera ndichizarurirwa nedenga ndiri pabasa ndamba kuva munhu anonzwa Mwari muchechi hey kunyange joti tokuziva inombolo kuti spotwa nepraise worship waudze tombozva munombozipota nemafundisi 2026 chimboshanza rako data spiritual chimbova neyako spiritual connectivity yokuchero kubasa kwako so kana uri receptionist munhu anotomanifesta demoni achikuona kana una bhangu akagaro mbama yakaiswedere kwauri achikudai chete anonzwa akugwinwa chimbomira kugwina vanhu nezvirizo vagwine nemoto tapilatisana madzangu tonight I want to teach this thing tibate because torakukoka Jesu ilevel rati kuchemera tese kuti hey tora kufanana na Jesu noziva kuti number 3 vakawanda vakabhabhatizwa and but Jesus experienced the move of the Holy Spirit. Number 3, when the Holy Spirit came upon him, the voice of God was heard. Number 3, a beloved son has the audible voice of God. The beloved son has the audible voice of God. Mwanakomana anodikanwa ane izwi raMwari rinonzvikwa. I think is correct. Rinonzvikwa, right? Yes, rinonzvikwa. You know, verse 22. And the Holy Spirit descended in a bodily form like a dove upon him. And a voice came from heaven who said, "You are my beloved son with whom I am well pleased." You are my beloved son with whom I am well pleased. A voice from heaven was audibly heard. Rakanzvika. Even kana iri life yapo Paul anotaura ndichifamba nevakaifamba navo vakanzva Ishe vakanzva asi havana kuona chinhu. I declare unonzvika iwe kutaura kwaMwari over life kunonzvika. Sometimes taedza kufamba chiudza vanhu togara tichitaura chiti most of the time tinofamba chi advisa ndinona matakai
tinonamata. I have said this statement many times. Ukaona uchiudza vanhu kuti unonamata usati wanyazonamata. Amen and amen. Amen. Winds of faith. The warm of what? Presence. And what? Warm of presence and power evangelism. Warm of presence and power. Kana statement hiyo yakakwana inozi warm of presence and power evangelism, where the word of where Jesus is Lord and his word is final. Is the warm of presence and power evangelism, where Jesus is Lord and his word is final. Zvichireva kuti kana chiti warm of presence and power evangelism, chireva kuti kunohwinwa masouls kuchishandiswa upepo hwaMwari nesimba raMwari. Uchitopinda mukombe kudai ane dhimoni kana anorwara kana achidii wopora, woti pamagara dhuze neni kune chabuda mandiri, munonamata kupi? Kuwinds of faith handei gamuchirai Jesu handei kuchechi kwedu. Haleluya. Konya kuti udise zvakaitwa nen'anga yakakukweva iye. Wakapinda mukombe akagara dhuze nawe kati zhui, vhudzi rako rikati nyawa, kati koko munowanikwa kupi? Hakufa kose, dambudziko randinaro iri. Presence yaSatani inozvika kune vanhu vakawanda, but yaMwari, where is the presence of God? Yes. Oh Lord, I want to carry your presence. Yes. Mwari ngatibatsire carry a permanent and abiding presence. Uvepo usingagare muchechi, uvepo unoenda neni kwese kwandaenda. Yekutoti chero vandogara naye, chero vandodanana naye, chero vandinoshanda naye, chero akagara naSatani zvino power down, because they see that kune akatakura zvinopfugamisa zvinhu. The presence of God comes. It came in a bodily form through the Holy Spirit from Jesus, but that was followed by a voice. That was so. Unozati vanhu vakawanda tasangana na muyamtsvene asi tanyimwa voice rake. Guys, nindoona kunge kusatova naye kutori nani kana kuva naye akanyarara. Vangari vari kuda foni isingashandi. Autoti as long as ndinayo ingaisa muhoma. Unoziva kuti kuchiKristu ramba kupretend. Wamboona kuti kune vamwe vanhu vekutoti vanopretenda so. Alright, munhu wese simudza foni yako. Anosimudza anotoziva kuti yakatofa. Anoziva. Vanhu kune kumwe kwakutoti chaoneka kuti haishandi. Tikati alright, ngatitore mafoni. Yes. Ngatitumira neikokeshi. Paikogesha kumanja anoratidza kuti haiko. Aiwa mufundisi ndokumbira kuti mutumire kunhamba dzamai vangu inini zvezvifona handina. Chero kune masituation anozoratidza kuti muyamtsvene havako. Hallelujah, hallelujah. Kune masituations anoratidza anozotifumura. Unozoti kune mumwe mutauro so. Muyamtsvene is God. Ukaverenga John 1, I think kunana verse 29 wafambisa. John achiudza vadzidzi vake, anovaudza kuti pamusoro paJesu, anoti uyu anonzi Kristu wacho ndandisingatomuzivewo, as if John ipapo ikazeni yaJesu, but anokuti inini ndandisingatomuzivewo, chero ndandisingamuzivewo kuti ndimesaya. Asi uyu akandituma ndibhabhatidze nemvura, akanditi uyu wauchaona mweya mutsvene achigara pamusoro pake senjiva, asingabve ndiye anobhabhatidza nemweya mutsvene nemoto. Zvichireva kuti kune kugara kwamweya mutsvene achifa. Chimbozibvunza kuti munhu uya akamborira nendimi uya paunosangana naye akabatwa nekoti akadhakwa achidai, unoona kuti ari kupomba namweya mutsvene mari. Kunyange zvono kuti ifesi inoita kunge akaenda kare. Fesi inoita kunge njiva yakaita sei? Kune zvakawanda zvinopururutsa njiva iyi.
unosara wakuti retete ritititi ruchuchuchuchuchu pfungwa dzinodzidza usanyeperwe. Pfungwa dzinodzidza dzinodzidza. I always say this statement kuti kana ndakuona kuti I'm backsliding ngakaita sei, it's how long I take kunzwa Mwari kana ndapinda prayer. So kuti uchipinda papa uchita ndaudza kuti prayer ine 3 dimension. Dimension rekutanga izi flesh. Urikutonamata uri panyama. Urikutofunga makanyanisu kuti rava shatala. Chero uchitaura nendimba rikutonza kuti apa ndiri kumborova chete naye. Wasvika papoint yekuti wavhauka wamumweya, and then lastly the supernatural. So I always say kuti pane ichinzwa kuti namuchona maybe ndabatikana zvikuru iyo whatever. Urukunzwa nekunonoka kunzwa the voice. Kuona kuti mweya mutsvene vari kurisi. Zvajeka izvi. Kwanzi paakazadzwa namweya mutsvene matenga akataura. Chava kuti saini yekuti mweya mutsvene akakuzadza. Kuita sei? Always chidzidzisa kuti mweya mutsvene kuti the evidence of speaking in tongues. Tongues. Hongu ichokwadi. But wangenda nazo ndimi hauya wachera waona kuneta iwe. Usvika sote chokuzi situation yenye yakautarisa. Kuona situation ichiri yakatipedzani. But unless and until denga roti situation iyi inoda izvi neizvi hakuna zvinobuda. Unoziva kutika Mwari 2026 may he speak to us through his voice. Nekuti we carry his presence. Ane phone ino ring how? Ane phone ino ring how answer. Unamweya mutsvene akaita sei akanyarara. Tell your neighbor kuti chero mweya mutsvene anotaura chero nezvei. Mweya mutsvene anotaura. Mweya mutsvene hakuna chinoyera pamberi pake, anotaura chero. Anogona kutokuudza the Holy Spirit is wonderful. Anogona kukuudza scary things. Anogona kukuudza zvakavanzika, deep things. Zvekuti unovhunduka sokuti zvinotaurwa naMwari. Kwanomiswa nani? God can reveal anything. He says it because the Holy Spirit is upon me. May we advance into a level yekuti mweya mutsvene ari kutizadza kune voice. Ilevel iroro rokufamba naMwari rekuti mweya mutsvene atizadza kunova nekunzvimbo, because kune also an element yedu sevanhu yekuti chero achitaurawo munzvimbo. Unoziva kuti tese pano tikapinda mweya mutsvene semafoni edu ka hanzi kureva ndoreva kuyasina kuya kuchicho. Ifoni yake inorara pasi pepilo. Asati arara anoona zviri mufoni make first. Asina kuona zviri mushoko raMwari. So paanozorota anorota zvemufoni make kuchifura zvemushoko raMwari. Ukatarisa zvemufoni make ukatarisa zvemufoni make uchaona kuti 3/4 of it zvienderane kana naMwari. Hallelujah. Hallelujah. Unoizwa chachakuri kune dziya dzinofarira mamuvi mavo. Ahora inofarira mamuvi emagangani. Anenge akatoisa mapodza nema-earphones achiona kana arara yakube kutanga kuti mweya yemadzinza yandishandira. No, haisi mweya yemadzinza. What you feed yourself comes out. Feed yourself more neshoko raMwari. Feed yourself more neshoko raMwari. Do you know that the word of God, shoko raMwari, chibodi the word of God. Shoko raMwari ukariverenga rino richipinda mauri, it becomes flesh. And it's activated to become the voice of God. Chirava kuti zvakafanana nekuti handi tese takambotenga airtime. Handiambotenga airtime. Ukatenga airtime, woscratcha, woisa pafoni pako, woscratcha,
manamba aya oisa mufoni waisa mufoni i-airtime yekufona ukatora kuti hello handi inopinda but ungaitora here iri kunoku kuti aiwa ndiri mhepo hello ndinayo kunoku hazviiti naika. The word of God is activated when it enters you. Yes. It becomes the voice of God. Amen. The absence of the voice is because the word is not there. Yes. Amen and amen. Amen. Chiti kushaika kwenzwi raMwari, kushaika kweshoko raMwari. Tatsvaka inzwi raMwari, shoko raMwari tisingari. Yes. Oh, kundiso yambiro. Yes. Kana kune area inozondinakidza kana vachibvunza munhu anenge auya ndo zvinoitwa nemayuth inoita premarital counseling akati. So normally what I realized ndekuti vanhu vanodanana vozouya kuzoudza mufundisi kuti kune wandandaona muri kuti kune wandaona handiyawa ndikuona kunge ndikuizva kunge kunozonzi mweya mutsvene vari mutsvene vacharamba vachati waticheni taura kuti kune pointi yangu ndekwekuti mumwe munhu anenge achitoda kuudzwa kuti ndiye here tenjeneba kuti shamwari zvinzwire wega kuitira kuti mangwana usaite waAdhamu. Hanzi naAdhamu, mukadzi uyu wamakandipa uyu ipapo yadya yanyatsodya ikanakirwa nemuchero. Hanzi ko wadyirei muchero wandakati usadya? Hanzi mukadzi uyu wamakandipa uyu. Shamwari ukampiwa nemumwe, ukampiwa namufundisi kana ukampiwa nababa wako kana ukampiwa nani, ukampiwa neshamwari, zvinodetsera kuti kana akakunetsa uri kufunga munhu iyeye kuti ndasiri mai vangu dai ndiri kure. Hallelujah. Amen. So may the Holy Spirit come upon us to bring the voice of God. Yes. And the voice of God is not aura, but it is not aura where there is the word of God. Yes. Tikava neshoko raMwari matiri tikazara shoko raMwari, it's easy. That's why mweya mutsvene kutaura kwake kana ndinoda kukubatsirai tonight, mweya mutsvene kutaura kwake kwakasiyana nekutaura kwamadhimoni. Yes. Mweya mutsvene kana achitaura anofura pavhesi. Amen. Whatever he says, mweya mutsvene will point you to a verse, iri revelation. Yes. That's why kwese kunonyorwa mu New Testament unozwa kuti sezvakataurwa nemuprofita Isaiah, sezvakanyorwa kuna Jeremiah, sezvakanyorwa kuna Hosea. Zvireva kuti because tirurarama kwekuti kwane New Testament ne Old Testament. Ve New Testament vava story na New Testament yacho. So vaitaurwa navo direct namwari vobva referencerwa kupi ku Old Testament. So isusu tiri kutaurwa nesu tichireferencerwa kupi ku New Testament neku Old Testament. As a result, Mwari anotaura kune it is written to confirm what he said. And one thing that I have seen, Jeremiah 1 verse 12, you know, he watches over his word to perform it. Yes. He watches over his word to perform it. Anotarira shoko rake kuti arizadzirize. Chero kuti ukachemera voice raMwari chete, uchemera voice mototaura ne usina shoko unori confirm nei kuti ndiraMwari. Unori confirm sei kuti ndiraMwari. I will take it contemporary. Do you know that in Mazwano, because God is God who is advancing. Mwari achitaura newe. Those that know what kurota. Many times this is happening to me. No gonna kurota. Phone ichiringa, uchifonerwa. And it tells them not to know that you can phone calls. Definitely more people muchamanya ne speech. Uchitsvaka phone yako kuti iri kuringa ipa. Over people who honor that of you command that. Manje unova. Mwana notaura. May he speak to you in Jesus' name. Amen. Beloved the Son, you have the voice of God. The voice of God is heard. Which means
Is what I wrote here. It's one thing to declare yourself to be something, and yet it's another when heaven says so. And this is my beloved son with whom I'm well pleased. Uyu mwana koma nchiri panyaya yekuti mwana koma anodiwa ane voice. I voice raMwari raanonzwa uye I voice raMwari rinozvikwa nevamwe kukonfirma kuti ari ani. Munzwa zvontaura. Kuti pekutanga I voice raMwari riri kutaura kwaari chero cheze a son of God voice raMwari ngarizvi. Uye kuva nevoice raMwari muupenyu hwako ngakuite kuti vamwe vatende kuti une zvaMwari. Let it make people believe that you have that of God. It's one thing to stand up and say, I'm a prophet, I'm an apostle, I'm a bishop, I'm an elder, it's one thing, but it's another. Zikuru say the voice of God. And this is my beloved son with whom I am well pleased. Yeah. So, which means what God says to you determines how you operate and the heavenly backup that follows it. What God says determines how you operate and the heavenly backing. Kutaura kwaMwari kunobatsira kuti uchashanda sei. Kutaura kwaMwari kunobatsira kuti uchashanda sei, uchafamba sei. Uye wakabhekwa nezvakakura sei. The voice of God over your life determines how you operate. It also determines the backup that you have. I think it should be Psalms 9:29. In order to talk about the voice of God. The voice of God is powerful. The voice of God breaks the cedars of Lebanon. The voice of God is upon the waters. The voice of God. So, if Ramwari around you will not determine what you operate as a. Because regati simuka ufambe. Can you sit down? No. Regati simuka ubururuge. Ungayazi? Unobururuga, right? So the voice of God determines how you operate. Look at the this past week they did 4 crusades in 1 week. Four crusades. 3 states in 1 week, which is crusade. Minana 80 wodzoka wenda glory to 100,000 sita unoparidza umwari. I was like, my God. Arumava kuti pakudana ava kuna vamwe vakanzi wewe chienda izvozvi nevamwe vakati ndakakudana mwanangu uchaenda kwenyapedyo kuti uvati mufundisi ari kufungira kuti kune vakanzi uchaenda ivo vakati ndakutoenda izvezvi ndakutoenda vana mai vane vana vati kurei chenjere kamusikana kanenge kakufunga vakuwa chibereki mahumbu ndakutoenda uchakanza kuti ndakuda kudzoka chivaudze ndakuda kuenda izvezvi ndakuda kuenda kana zvaumu ndakudzoka. Thank God handina mwana musikana aipiye kuti ndakiyamba kuti unokuende hausiriwo wakatiza wega vanhu kwenye chino kuti vari kureva iwewe ndo maendero wakaita hausiriwo here wakatiza wega vanhu hamwe uchinzi kutizira akatiza nhamo kuno achienda kakumbinga akudzoka kunhamo. So the voice of God determines how we operate. Rikashayika in our lives tinoita zvinoitwa nemunhu wese. Asi rikaveko in our lives tinoita zvisingaitwe nemunhu wese. Voice raMwari rikashayika muupenyu hwedu tinoita zvinoitwa nemunhu wese. Asi rikavako muupenyu hwedu tinoita zvisingaitwe nevamwe. Kweya kuti gore rinoruita zvisingaitwe nevamwe. Yes, you are doing what no one is doing, because First Corinthians chapter 2 verse 9. You know what no eye has seen, no ear heard, nor has it entered the hearts of men. The things that God has prepared for them that love Him, the things that He has revealed unto us by the Holy Spirit. First
Corinthians chapter 2 verse 9. Kune zvinhu zvakavanzika zvinozarurwa naMweya Mutsvene zvisati zvaonekwa nameso, zvisati zvanzwika nenzeve, zvisati zvapinda mumwoyo wevanhu. Tinoda kuti kana voice raShe riri pamusoro peupenyu hwako, unoita zvisingaitwe, unoita kana kuona kana kufamba kune zvisingaonekwa nevanhu. Shasha dzinenge chivhunduka chiri kuti ezero zarinogona kunzi wakaroma, ezero zarinogona kunzi kushandisa vanhu kana kuri kumhuri, ndiye vanhu vari kutishandisa iva, vari kutotishandisa. Then number 4, beloved sons or beloved sons carry a cloud of God's glory. Beloved sons, they carry a cloud of God's glory. Bakatakura gore, ndinotoishudira gore ino chatsvaga Mwari. Kana chiti gore, chimboti gore raMwari, gore rokubwinya kwaMwari. Inzwa kuna Matthew chapter 17 verse 5. Matthew chapter 17 verse 5. Because while he was speaking, behold, a bright cloud overshadowed them. Peter achiripa chokuhumana. Dai tavaka machi matende raMozisi, raShe nera Elia. Ari pakati pewapo anzi gore rakaita se rakavafukidza. There is a cloud that sits on beloved sons. May that cloud rest on us in the name of Jesus. A cloud that it's one thing that Dr. Elisha said. It's about church growth. Church is the presence of the cloud. And the crowds, they follow the cloud. Yes. Yes, so we have to cry for the cloud. Yes. The cloud. When I saw that, the cloud, when they were following the cloud, whenever the pillar the pillar of cloud here, the presence upon our life determines how far we go. Yes. The presence that we command or that we carry determines our direction. Yes. Determines how far we go. Amen. It determines how we go. Mafambiro edu. Kunonzwa naBeIsrael gore parakasimuka richitanga kufamba, vakasimuka vakatanga kufamba. Azvine kuti wagarisa musituation yenguva yareba sei. What matters is whether the cloud is moving. Kana cloud isn't moving, sit down and forget moving. Usamove. There is a man, I believe, as a prophet Branham. He was a mighty man of God. He was very sharp and accurate by profita. Now, I'm gonna watch you very more. What diagnosis would he will run Jenga kumetestwa ntakunamatira mupora vanotestwa chachiriko kuzuma zvinhu zviri microscopic paropa remunhu. But his way of operation, aimirira aikara vandomona akagara kuti nai prophet takamirira akataura anditaure kana Mwari asina kutaura. Number 1. Number 2, andimove kana asina kuona angel, it's not move. So he had an angel that will appear. Yeah, he appeared. The moment that angel appears, the presence will move. Yes. When that angel appears, healings will start happening. And the ear prophetically you will be so accurate. But at the end, how you excited, it was an issue with him. Agatanga kuba teacher here at the agatanga kudzidza nema. Anozoroja. So unotanga kutaura Mwari vasina kutaura. Kwembe kuti usataure kana Mwari asina kutaura. Akatotanga zvakanaka kutomirira, anza aigona kumirira zvapano ndauya panapa ndakatanga kuima nchimba. Let's say nguva yese yatatora nchimba ndasvika ndikamira panapa ndikanyarara 40 minutes. Unenge waenda kufoni kwako, unenge waenda kunonwa mvura padzako, unenge wambokwenya, unenge wambohama. I don't know what you know chimweya wekuva agitated so.
fidgeting, lechirungu kusagarisika ungati ane mabayo. So the presence of God, the cloud, someone say the cloud. And while his Peter was still speaking, the cloud overshadowed them. May the cloud overshadow us in the name of Jesus. Sometimes kufunga utasadi wa mlima kwa lama unapoza kunge kuchuma kuzi pa msoka na kuti shao something like that. That's what happens when the presence of God moves. In utaura from the flesh point of view naika chitangire kubucha kunosera vakawanda ngozi katotaura kuti anotaura is a still small voices vakanyarara gaiti kutangire kupi kokuti unogona kunzwa the cloud moves. When the cloud of his presence moves, it overshadows suns. Yes. Jesus was overshadowed in everything. Yes. May you be overshadowed by his glory. May you be overshadowed by his cloud. Number 5, the voice upon a beloved son makes them hate. The voice upon a beloved son makes them hate. In Zirashe ripamzoro pake anodiwa na Mwari roita kuti anzike kuvana hasa iprofesa unozvika nezita raJesu. I declare it vanokunzwa nezita raJesu. For a long time vaisa kuconsulta, vaisa kuvunza kuvana hasa unovapa mazano because you are heard, you have a voice. Anzi na verse 5b inoti, and suddenly a voice came out of the cloud. Yes. Child, the cloud brings the voice. Yes. Kuna kushibira voice hakuna cloud. Iwe ndio presence one yandakashibira andakatendeuka because iye kutaura I love prophecy. We prophesy in this church and we allow people to prophesy. But kana uda ku differentiate prophecy na divination, ziva kuti divination inoitika without the presence. Yet prophecy happens with the presence. Uchela kuti ungaona wakutotofamba chete uchimbona unga chete. Uchimboti brother ndikubona imakadai. Kusina inchi ye presence. Zvauri kune mweya we divination wabata. That's why Elisha, there was a time when aida kuprofita kati ndiridzirei. Can you call a minister? Munaridzenziyo. I want to prophesy. Then when they play the presence, because the Bible says Mwari anogara murumbidzo dzevana vake. Yes. God dwells in the praises of his people. Yes. Child, when the presence of God is there, iri cloud in a voice. Amen. May the cloud bring a voice in your life. Yes. May the cloud bring the voice of God in your life in Jesus' name. Amen. When we have a voice that is this is my beloved son in whom I'm well pleased. Hear him. As Baba wakataura wakati uyu mwana komana wangu wandafara naye. Munzvei. Kana ukanzi naMwari zvika chamwari chero tikati tiri kukunzwa tiri kuwesta nguva. I declare over you vari kuwesta nguva. Kana denga rati unozvika unozvika. Kana denga rati nguva yako vanokunzwa. May they hear you in the name of Jesus. May they not devil whether from your father's house who can stop you. Because whatever forces from where we come from, which are like Michelle Emazai. Sometimes when I pray for people, I see eggs. So one of the interpretations that the Holy Spirit sometimes gives, potentially man. Not that it doesn't matter what in Neo can you imagine in Neo ego is destined to fly higher. But as long as Yakatrepo Mozai,
inogora mufira imomo isina kuzadzikisa zvayakasikirwa. May you come out of that cocoon in the name of Jesus, and they shall hear you in Jesus' name. Kana raputika unonza kaputi titi kumcha wainza kuti kune chimwe chiri kuchema mumazai waitunza kuti niyo chiri kuchema mumazai kana mai vakava vane usimbe wokugarira tunofiramo haufiremo in the name of Jesus. May the voice of God echo over your life and make you become what God created you to be. Auve ichi chawakasikirwa naMwari and usvike kune zvawakasikirwa naMwari in Jesus' name. You can't ignore someone carrying the voice and the mind of God. Kwanzi hear him. Hear him. Haungatomi ignore. Hakuna unoziva kuti verse inonakidza kuti hakuna kunzi listen to him. Kunzi mupei nzeve dzenyu. Tokumbirawo unombozwa vanhu tokumbirawo nzeve dzenyu. Tokumbirawo ndevanoteererwa vanolisinda. Ava kwanzi hear him. It's a command. Whether you want it or you hear him. Hallelujah. I declare they will hear you. They will hear whether they want it or they don't want. Whether you want to hear their music or you don't want. Correctly. Hear him. May you be heard. Whether they want it or they don't like it. Kuchakunza mumwe achiti ndakatanga nje chimboshindirira pati ndazouya kuunzwa unazvo in Jesus' name. The last point number 6. Beloved, the Son is set apart to be the only authority. The beloved Son is set apart to be the only authority. Luke 9 verse 36. Luke 9 verse 36. You know, when the voice had ceased, Jesus was found alone. Hey, Jesus, and kwambo simba area. Luke chapter 9 verse 36. Kwambo simba area kubasimba Moses. Vakaoneka vachitaura naJesu. Then Peter akashukira kuti dai tovaka tendera Moses, tendera area. Ari pavari pekutaura Moses na area vakabva. Inzwi rikataura kuti this is my beloved Son with whom I am pleased. Please hear him. Kugari kunzi please musanzwe vaya vamamboona datsaita vabvisa. Musanzwe avo vatambo inzwai uyu. May you become an authority. Whether it's in your skill, whether it's in your work, whether it's in your talent, whether it's in your assignment, whether it's in your gift, may you become an authority. Yekuti kana usati wa comment panyaya vanobvunza kuti what's your opinion over this? Unozoti kune vanhu Kenneth Copeland pastor weku America, spiritual father of Bishop Radio. Kune time yekuti he used to be like he's still reaching though, but those days my 80s akapa a significant figure. I don't remember who crusade here in Natport. Quite you attend, I think right now accommodated about 10,000 if I'm not mistaken. 10,000 people per 21. They cannot tell. So the day Rakaina gonna withdraw Mario Idiwa. Beki Raka Kumbira. Sorry, Mamma Mission this Muruka kuzoitora. Never not even a vagina who beg over kumbira to talk about Saturdays. You will be an authority there in that category. Hallelujah, hallelujah. They wait for your approval. May you be like that in your family. May you be like that in your house. May you be like that in your place of work. You will comment a diagnosis one of the Mirai umanja Mirai itanga imamvunza. Chego Mirai yako yekutotu nazi muyamutwene toda kudya communion for being the beloved Son. Anozvika anove authority. Unoziva kuti kana une chinhu one chatinofanoramba manero ano ndechekuva authority pa second hand level. Once wakuti second hand level ndoti I'm meaning kuti vanenge vachitoziva kuti ndone mhinduro votanga votenderera vozouya vapera kwenyapedzoda pozo hade kuti uye watopera waenda kunoiswa nyora
waenda kunoiswa zvese amene kuti izvi chichi wakutanga kwanzi midziyo iyi ndingawana bunditsvo yakutanga uye kwete kuti hatiti kuti vanhu ngavauye but ndikuudza iwewe uri pano kuti hanaika may God make you to be an authority yekuti vanototanga kwauri vasati vanovhunzira ngavatanga. There is a day the Bible says Elijah anga akagara and then akaona the First Kings chapter 1 akaona mambo achienda achitumira vanhu kuti ndienderei kun'anga munobvunza because n'anga yairwara. So Elijah akaona vachienda akati iyo shamwari uri kuendei? Kukanzi ndatumwa kunobvunzira kuna Bhaal-zebub mwari wevaEkron. Elijah akati chienda kunoudza mambo wako akutuma kuti ini muranda waMwari ndataura kuti thus says the Lord, he is going to die and he is not going to come down from that bed. Akasvika akaenda kunoudza mambo wake. Paakasvika achiudza mambo kuti kwanzi naElijah manditumirei kun'anga. So since mandituma kun'anga, God akataura Elijah kuti unomuudza kuti ashora mwari waIsraeri kuti hakuna mwari waIsraeri yekuti unganovhunzira kun'anga. So mambo paakanzwa chinzi murume ataura izvo zvakati murume wacho akaita sei? Kanzi tamuona murume ane ndebvu akadai anga akati ane manto kanzi is Elijah the Tishbite, right? Ndokumbira the 50 simukai mumhanye munomubata mumusunge mumunze pano. Pavakasimuka vachienda, hanzi he was seated pamusoro kunozi Elijah, may you come down. The king said come down. Elijah wacho what? If I be a man of God, may fire come down from heaven and consume you. And consume you vanhu 3 times. 3 times vachikonzumwa nemoto waMwari. Why? Because someone was in authority. Someone was an authority. May God make you an authority in the name of Jesus. Someone was an authority. Where the 50 of President akati vedwe akati akafuga mari kunonzi munhu waMwari ndokumbira muchengetedze upenyu hwangu neava vandinavo. Tachikumbirawo zvenyu muuye zvenyu kuno muburuke because mambo connotation yake ndekuti anondijairira auda kutonditi inini sainde kun'anga yendai unomusunga. But at that point vakadzoka vaona kuti vanhu vafa, mambo anga atoredi kuti what if akauya pano ndinofa, because the man Elijah was a prophet of fire. May God make you an authority in the name of Jesus. When you speak, they hear. When you speak, they can't ignore. When you say this is the answer, no one says no. Once Jesus remained alone. Jesus anova the classic standard or gold standard of the Son of God. Yes, no. The scripture that we want to use, which we are coming today, is Luke chapter 10. I think it's verse 16. He who hears you, hears me. He who despises you, despises me, and despises the Father who sent me. Just I would have kuti uyu akushorai imimi atoshorai imimi. Uyu ashora imimi atoshora baba vakandituma. Tonight as we eat the communion, we want to cry for the cloud. Mwari ndikataura mataura ngazviitike. Mwari ndikataura ndakunzvai ngazvioneke. Mwari ndikataura ndiri mucloud ngazvioneke. Because I'm begotten of the Father. There is a time and a need yekuti Mwari ngaataure newe. Ataura newe afulfill zvinhu zvaataura. Because sometimes it's an anguish inondipowa iyo yekuti mwana anotaura akataura and then kunoita. Have you ever seen this? Some of you maybe might relate to this. Kuti mwana akataura newe about something like, but yosaitika, especially kana chiinvolva munhu kwenye kana chiinvolva munhu wese anyatsomuudza kuti especially kana chiinvolva munhu akafanana newe. Ndikupe practical example like, let's say the area yemari Mwari onditi maitako ane mari inodiwa kutenga stand yechechi.
maita ku achibva kumba kwake anobva ati okay kuiyo mari yemaziki iriko iri kuti tora maziki akavharwa muhono shabalabala anguva yeofari maziki anguva chero iwewo wazviudzwa kunzi ndiye anayo, you would can't go and say hey what's that man anokubudisira chi matoreleta nayo anokubudisira iyo mazi. So ndozomutaura kuti sometimes when God speaks zviri painful kuti zvaataura zvimwe zvacho zvinopesa zvoita kunge inhema chero dziri chokwadi nenyaya kuti zvinotizopita. But let me tell you, inyaya yekuti tiri kutaurwa nesu naMwari, tiri kutaurwa nesu naMwari tiri mune cloud, tobva tichienda kwatiri kuenda offline. Hallelujah church. Tataurwa nesu pane network, pane connectivity. Wambona lese ufonerwa nemunhu wadzingandisangane kwakembo ndiyo chanje yakamboitika kumbauri unoramira mumashops ona hakuna zero. We speak, we hear God in His presence, but we try kuita zvinhu in His absence. Kuno ende manje kana wakutoda pastor akabuswe nemesevisa akatotaura fair kanzi ndafambira mari dzangu pano nhasi takakonyana nemdzimai kuti the situation is going to another level. What I'm trying to teach you tonight ndezvokuti kana voice redenga rataura, cloud inoperekedza zvataura. Ende cloud ichiperekedza ndo yatida kunamatira nhasi kuti Mwari zvamataura Bible rinotaura kuna Isaiah 55 verse 10 kuti semvura inonaya, seshoko rinobva kudenga haridzokeri risina kuzadzisa zvakanatuma, semvura inonaya haidzokeri isina kuita kuti zvinhu zvimere. Kana Mwari akakuudza about the business idea which zvinhu zviitike and all those things, you will make sure when we continue praying about that thing, Mwari anoita kunge huku kubvumbamira shoko iroro kunge a cloud ragara over that thing, and as a result it produces results. Taramba kuva nezvinhu zvinoperera paprophecy. May manifestation take place in Jesus' name. Kuti kana Mwari vataura hama zangu nenyaya zvataura muuvepo waMwari, ngatikontinuei muuvepo waMwari so that we don't lose it. Ataura tiri muuvepo, taura kunozviimplementa tiri muabsence yake. Hallelujah. So today for our job, as we either come, Lord, I want to be your beloved son. Yes. I know we are born again. We are born, we are begotten of the Father. But Lord, ndikuona kuti voice renyu hariko mupenyu. Ndikuona unge voice renyu kana ririko rishoma. Ndikuona unge rasatani ririko louder than renyu. Ndinoona unge renyu Mwari chero kurinzwa kwacho kunondivhiringa. Oh, may your blood wash me. Kana kune anything inondibloka kuudzwai, may it fall by the reason of the communion. Kana kune anything zvikwekwe, kana kune I plunge myself deeper in the blood of Jesus, so that when I hear him in his presence. When I stand up with you, when I start implementing ndinoita unge Abraham anotaurwa naye naMwari kuna Genesis chapter 22, anonzwa kuti go to the mountain that I will show you. Are continuously connected, continuously connected with arambe achinzwa Mwari. Because gomo racho aona kurimudzwa wanzi ndichakuratidza ukasvika. So uri kusimuka uchinanga upi? Hallelujah, hallelujah. Uri kusimuka uchinanga upi kana denga ranzi simuka uende? Let us stand up and pray.